Hello people, hello muri Zimbabwe and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tiri panapa pa chivhiti pa television sina ma side effect padoko girenya dzakasiyana dzinenge dzichipisa mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Kana usina subscribe, please do subscribe. Kana usina kuti follow ku page yedu, official page yedu, rakanzi DJ Sparks ZW. Nyandine panapa inyaya inotyisa, inyaya inovhundutsa, but inyaya inoda kuti vanhu vanamate. Pane chiprofita chadeliverwa na prophet Melodic Orasi, vanova ivo avo vanaisa pascreen apo vane sutu yemeluni avo, vane chiprofita chenyika. And the reason why tichiforward by all means, tichitry by all means kuti mavideo ezvinhu zvinoconcerna the whole country ndeyekuti ma-intercessors akwanise kuti kuwana this information so that anonamatira nyika yeZimbabwe pasave nekudeuka kweropa. Kana pachinge paine zvida kuitika zvongoitika, vanhu vasina kurasikirwa neupenyu kuitira kuti vanhu vagamuchire Jesu. Ndo zvatinenge tichida izvozvo. Saka vane chiprofita chavainacho, ndiri video yaninayo ndichaplaya panapa murione munhu wechiprofita chacho so that munonamata muchiziva ma key points, munonamata muchiziva kuti nyika yedu kuenda kupi, zviri kufamba sei. But before guys, senda playa chiprofita ichi nefunga muri kuona flyer kumashure kwangu, nova flyer la prophet kuda kwashe Jose. Prophet kuda kwashe Jose ari kuinvite mose zvenyu musi wa 23 August kunzvimbo yeGlamis Arena kunenge kuine all night. It's a mega all night. Wanga vachitera iyo kuti pachange pachiitika zvakasiyana-siyana, vane zvirwere zvakasiyana-siyana zvichange zvichipera, ana cancer, ana BP, ana sugar, zvichange zvichipera zvirwere izvozvo. And vanoteerwa nemweya yetsvina vachange vachibatsirwa, and it's for free. It's for free. So guys, munofanira kungozama-zamawo zviro zviedzwa. Chemberekwa chivi yakabika matombo ikanwa moto, ndozvotaura Shona. Saka you got nothing to lose. Unoona batana nevangu musi 23 August, then monamatirwa zvizofamba, upenyu hufamba. At the same time tinamatirafti nyika. Uyezve ndine timu yangu ida kudrilla mabhoho, netimu yangu ida kudrilla mabhoho. Ndauya neAbsolute Wetlands. Absolute Wetlands ikambani inodhila mabhoho ende vanoziva zvavanoita. Saka nhamba dzavo ndodzikufamba pazasi apo idzo, uyezve maservice avanopa ndo ari paflyer. Saka makasununguka muri Zimbabwe kuti mushande neAbsolute Wetlands so that zvinhu zvenyu zvinofamba zvakanaka. Otherwise for now ndingati munhu chiprofita kana chiprofita chotaurwa. Teererai guys. Right, good morning. This is Dr. Prophet Melodic Orasi. I greet you in the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are watching me from all the corners of the world. Today I am here just to speak a word of prophecy about a series of things that God has been showing me over and over again. So I gave this prophecy a theme, the unfortunate mistake. So to all the church leaders, all the prayer warriors, to all those who hear and see in the spirit, I urge you, let us come together and pray for this nation. You know that before I mentioned about people going in for a fasting every Wednesday for the nation of Zimbabwe. There are some serious things that we need to pray about. In the spirit I saw it was like 3 people who are occupying certain places, who started to mobilize some things that turned out detrimental. I saw people going onto the streets and facing greater resistance from the country's security forces. I also saw people who tried, I wouldn't mention much, whatever they tried, it spiraled into something that is detrimental, something
that can bring the country on its knee, for a period that might go close to 90 days. Flares of fire here, flares of fire there, going on and on. We need to pray. There is a season that is not favorable that is coming. There is a great storm that is brewing. There is a great quaking that is going to be felt. So, pray for the country, God bless you. Right, ndinofunga mazvinzwo kuti pane nguva ichauya isiri favorable, isiri bo ndokutaura kwaprofeti. Guys, Mwari anotaura navanhu vake. Haisi nyaya yekungosaiza kuti zvataura ningisa nezvekunyepa zvazidewo amanaka. Munofanira kuti murespect zvinenge zvataurwa, iwo ungogara ungori safe. Plus nyange zvakanzi ndezvekunyepa, like zvatogona kungona achitaura, chii chakaipa pakunamatira nyika yako kuti ive nepeace. Namatry peace. Havasiwo vega vachitaura zvinhu izvi. Ndofunga makaona last time takaya nechiprofita chakataurwa naprofet Dr. Ian Love, vachitaura kuti pane mahwana kuya kumberi uko. Saka mashoko echenjedzo ndiwo ayaya ati kukupa yaya. Namatry nyika, uyezve be careful in whatever zvamuchada kuva involved in. Just be careful, because you never know kuti chii chichaitika mangwana, and life inorarama kamwe chete. Saka ndo mahwana acho anenge aripo. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Kana uchingochitorera kuYouTube, please don't forget to subscribe. Kana uchingochitorera kuFacebook page, tine official page yedu yakanzi DJ Sparks ZW, and DJ Sparks ZW ndo inoshanda kuma platforms yedu yese pa social media, Instagram, TikTok, nongo DJ Sparks ZW. Then kuYouTube channel ndo kukasiyana kukanzi Zimu Reality ITV. So guys, mufana kuenda moita se mono follow nekusupport. Asi ndaenda guys, I know kuti nje team yangu ikushaya kuzatoita senga chida kudhirilwa mabhoho. Ndauya neAbsolute Wetlands. Absolute Wetlands ndina mazvikokota when it comes to nyaya dzekudhirila mabhoho. Vane maservices akasiyana siyana avanoita. As you can see kuti paflyer pa wonder bore sighting, pump installation, solar pump installation, tank and tank stand installation, bore services, farm irrigation and garden irrigation. Maservices ese avano offer yawo icompany yakarongeka, tried and tested, inenge ichitozikana kunzi ndo company norwa basa iyoyo. Namba dzavo ndodziri kufamba pasasapo, munogona kuvabata then moita business nawo. Isu seZimu Reality ITV tavarekomenda, variwe recommended. Uyezve ndisati ndaenda, nyaya iri very important this month, few days left now kuti tinge tiri pachi, kutinge tiri kuGlamis Arena kuno iko kuchange kuchitwa all night, kuchange kuchitwa all night. Paje ndikushaya bana. Kuchange kuchitwa all night. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. I am out.